Mhuri yeZimbabwe muzuva ranhasi zvinhu zvanga zvisina kumira zvakanaka. Amos Chibaya apiwa bheu rake akanzi $500 ndo situation yanga iripo. Asi nhasi panapa tiri kutambira mamwe mashoko ari kunzi former Triple C Senator Jameson Timber and 34 other activists have been convicted of participating in an illegal gathering following their arrest on June 16. 28 others have been acquitted. The await sentencing. Ndo situation iripo, vari kunzi vakabatwa nemhosva, ndo zvinhu zvakutaurika iko zvinezvi. I don't know, Zimbabwe inongoita zvinhu zvainoda panguva yainoda. Munongoziva kuti vamwe vari kunzi vanenge vabvumidzwa kuti vanozoningirika ende vamwe vacho vakatoona mabheu before. Munozviziva mese mimi. Asi iko zvinezvi nyaya yacho payave manje, ana Timber vamirira mutongo kuti vaudzwe kuti vari kutongwa sei mutongo wavo. Ndo nyaya iri kuitika kubvira nguva yese zvingopostpondwa iko zvinezvi manje ndopavaa kuchitanga kutongwa. Asi nyaya yacho inorwadza veduwe kuti unozati magariro vakaita kuti mandika zvakafanira kuti vanenge vatongogarako, vanenge vatogarako kudhara. Ndo nyaya inorwadza pazvinhu zvacho izvozvo, kuti vanhu vanenge vatotongeka kare, vanenge vatopika. But anyway, ndo zvinhu zvacho zviripo, ndo Zimbabwe yacho. Tichazoonesana kuti chii chimwe chichange chichizotora nzvimbo. But zviri zvanhasi, regedzai timbogumira panapa tosangana mucomment section imomo.